makasvika here nemuine mwana wenyu. So mwana wenyu is a complainant in this court. I'm going to dismiss this court case. I don't want to waste my time. Handidi kutambisa nguva. Handishande mashandisirwo aya. Handidi mapona. Mukangonopinda pamberi pangu. Mushinyepa. Arikuramba kuti haana kusvika muri mumotikari pane vava. Oramba imi moti takasvika muinaye. Iye ndiye complainant mudare. Ipe juri ndomurova. Ndikuda why? $300. $300. Yepe juri. Dismissa nyaya yenyu muno mudare mangu moinda kwa munofunga ndokwa munotaura chokwadi. Handidi mapona. Because hatina time yekutamba yatingatambise tichita munhu ungakwire motikari kwawabva wopinda mudare uchinyepera dare uchiramba nezvinhu zvawakaita kusvika pane vava nemotikari chiri bhedhi chakaipa ipapo chaungarambira kuti handina kusvika ipapo ini chese handina kusvika ipapo kwatiri manje hatichende tichidaro dismissed. Plus imi mataura kuti takaenda nemota zvamataura nezvataura zviripo chete. Ramzana handishande nyaya dzakadai. Right, akamangara nyaya tiyani. Zita ndiyani? Rebecca. Makamangarirani? Ni mosha yei? Akangonditi aundiramba. Anotoramba kari nani pana anogara nemunhu wasingadi. Right, ini Rebecca Joe. Tedzera mashoko andikutaura. Ini Rebecca Joe. Ndauya mudare ramambongezi. Ndakamhangarira tapiwa mugwapa. Nekukonana. Watakaita semhuri. Chataura chokwadi choga. Ndataura makuhwa dare rinondisunga nemhosva. Mupurisa right, akamhangarirwa wacho rano. Rema shule mchana mbio. Kweye magarire apa ini. Muri chii munyaya iyi ndo zvandiri kubvunzai. Ko madi kubatisa mwana panenge. Baba varipi? Baba wemwana? Chaitauri nababa. Chaitauri nababa. Ini tapiwa mugwagwa. Ndauya mudare ramambongezi. Kuzozvidairira zvandiri kumhangarirwa naRebecca Joe. Ndichataura chokwadi choga. Ndikataura makuhwa dare rinondisunga nemhosva. Tembarai. Mangarwa ndiani? Nditiri pamberi pangu. Makamangarirwa mudare. Ndakamangarirwa musi wekuti ye-witness. So, haui witness. Muri witness munyaya iyi. Kuti ndimwe kutaura nemunoramba mukandirasa chibvunza simple question. Matopanike imanje.
ndakamira sawitness mama. Sunungukai mudare ramama. Ukaona takuvhunduka tenda kushoti kundataura zvakashata. Handiti makona. Munoitwa ani zita renyu? Lloyd. Mauya kuzohwitinesa nyaya iyi. Hamunawo muri kuhwitinesera. Muri kuhwitinesa nyaya. Chandinoita pakutoresai mhiko. Munhu anoti ndauya kuzohwitinesera Rebecca. Kana kuti ndauya kuzohwitinesera Utapiwa. Handiti. Asi imi muri kuda kuhwitinesa munyaya yacho. Ndizvo zvamakavasunga muchiita. Yeah, vane party yavo yavanoplaya Alright. So, matista ndiani? Lloyd. Ini Lloyd. Ndauya mudare ramambongezi. Ndiri witness mukati menyaya iri pamberi pedare. Ndichataura chokwadi choga. Ndikataura makuhwa. Dare rinondisunga. Atento. Iwe chakara ndibvire baba. Mamusimo muno mudare mamakadzikama muno. Right. Saka nguva yabva nyaya ichinzwe. Dzaizwi renyu rinzwiwe nemunhu wese. Ndakangoramba sina kukura, sina kuti yangu pakwakabva yakati inashanya. Kana munhu uchienda kudare, uri kuenda kudare unoudza dare mhosva yaurikumhazarira. Iwe uri kuudza zvekurambwa kwako. Tsanangura warambwa chazoita kuti uye kudare chii? Hatina kutukana nemurume wangu. Akakobva kwaakabva. Ndongoona nyaya yatangira pekuti ndichakuda pano ndakazodai. Saka ndati ndiuye kuno kudare. Dare. Ndibatsirike kuti nyaya yangu iri kutaura nemurume uyu ndozvatingangotaura. Handiti wapona? Kurepresenta nyaya uine upenyu. Kwete wakatotonhora zvawakatoita izvozvo. Sununguka yasikana, sununguka. Ndiwandaiti nyaya dzakadai hausiri unofanirwa kuti urepresente nyaya yakadaro, inofanirwa kuuya mubereki wako. Baba, kana mai, kana tete, whoever. Kana dzanyaya dzekurambana. Handiti ndizvo. Chidzokorora kupa dare tinzwe kuti ukuti chii. Murume akangobva kwana mama akati ndikuda mvura yekugeza, mvana musina mvura yekugeza, mvana ndichamboenda kutauni. Adzoka kutauni akadzoka kwamafomu. Akatanga kushupana nemwana. Ashupana nemwana ndikati akomu kushupanira nemwana. Ndobva akatanga kutuwa nezvibhakira zvandaiti utsvaga iwewe. Vanorova. Ndobva azondruwa nesimbi apa. Ndobva ndatsemuka kabhonzo kemusoro kemukati. Ndatsemuka kabhonzo kemusoro kemukati. Ndobva ndaenda kuchipatara. Pandakaenda kuchipatara ndobva ndati arga ndiye kwana mama. Ndobva ndanopedza 2 days. Pandakadzoka pamba ndakaona mbatya. Ndakashaya madhirezi angu 5 nemudziyo yatakatenga tese. Ndakaishaiwa. Pamanga pasina kana mudziyo yatakatenga tese. Ndakasvika pamba ipapo. Midziyo yamakatenga mese yakashayikwa chii? Ndakashayikwa maamamiri tu nezvombosa makompresa nemotikari. Izvozvo nyaya dzekucivil court idzo. Ngatibate yedu yekurambana iyi. Nanzani Tapiwa wakangouya wakutotanga kuita hondo nemukadzi. Mukadzi kana asingachadiwe mumusha anorwiswa here? Handa kuita hondo naye, asi mukadzi akandisungisa ndikatoita 3 days ndiri muchitokisi. Waita sei? Ndatokonana naye patakakonana ndakandamurova. Ndakamurova ndatombendesa ndatomurisho. Imhosva yautondiudza iyoyo. Akabva andisungisa ndakatoenda kuchitokisi ndakaita 3 days. Waifana kusungwa? Ndakaenda kuchitokisi ndakatobudira kukoti. Pandakadzoka handambotaura naye, ndangodzoka ndakatora hembe dzangu ndakatoenda kumba kwabereki vamai vangu ndokwana kutogara ku5 days. Vari kupi vabereki vamai vako ivapo?
vari kumba kumaploti asara vari pano ndichitovaudza uchinzwa kuti marombe vanhu ndichitovaudza ivo manje kutumira shoko rinononoka kuzonozvino vanhu vakashata zvisingatomboita vanhu ivavo hatigone kuperekedzera kuuraya handiti wapawa vakadii kukutora kuti hazviite tapiwa mukadzi akazvitakura ukatapo une vana vangani une 1 ane 2 years ndio kwawakanga uchitangira nyaya yako ndikakuitira bepa rekushungurudzana nemwana ane 2 years wacho akatokudzora kukoti ikoko teta kuda kuongorora kuti aiona here kuti nyaya yakamira sei hatwazvo uchataura shungu yopera mibvunzo tichakupa yekuti umwe wacho unozvambarira pamusoro payo handiti ndinoda kutanga nemubereki wako iye wautaura ari kunokuakomodheta iwe uchisiya mudzimai wako nemwana nemimba iyi uri kusiya wako mudzimai pamba pako umwe mubereki unokutora kuti takuchengeta pano achiperekedzera kufa kwemwe imba hakuna zvinhu zvakashata saizvozvo vako vabereki varipi vakashayika ndichiri mudiki vakashayika uchiri mudiki handitopo ndopawareva uchinzi akafirwa rushuwa zvakatopera zvokufa kwababa vako namai vako kana vakafa vese handitopoa nguva yavo yekufa yakanga yakwana ndo mutemo nemurayiro waMwari handitopoa vakurera vakuyarutsa vozoda kunokuuraya manje wapa stage ana mbuya vako ivovo zvakaipa ebu ugare uchiziva kuti ivo futi dzagoini kwakaenda vabereki vako ivo paunonosara manje uri kunosara uri mubereki akanaka here watotanga saizi yako iwe une makore mangana 22 years kupa mwana wevanhu mimba nevana woti handichakuda tokutendera kunopinda musociety medu manje kuti urarame uri munhu akadaro at 22 years paunonosvika 55 years dzandinadzo ini unenge waita sei munyika unenge waitei unenge waita zvipi 22 years watosiya mukadzi mwana akatikomborera nevana vaviri wakutotsvaga munotori naye izvozvi umwe uri kutotsvaga kutoberekesa futi hatikutenderei kurarama kwakapusa kudaro mudunhu handiti wapoa mukadzi akatadziranwa nemurume wake munogara pasi handiti nevabereki ivavo vari kuakomodhetawo nhasi uno vangadai vari vanhu vane chokwadi chinovaka vangadai vari pano newe wauya nani pano nabhururu anoshanda nayo basa bhururu uchisiya ana sekuru vako ana bhururu avanyoka dzevanhu idzi urikuzwa zvandiri kutaura handitaure chitombocheukana kukwenya musoro handitwazvona ukawana shamwari isingavake handiti hauna kwauri kuenda wawana upenyu hwokuti wawana zvinhu zvokuti mahama miru wawana chii watenga mota wadini handiti watenga zvinhu zvako izvozvo uine mukadzi wako handiti wazvinzwa usazowana munhu anokunyepera kuti iwe mukadzi uyu zvakazodii zvake zvikazodai zvikadii handiti nyaya hombe iripo yaunofanirwa kuchengetedza ukaona munhu asina kukupa zano iroro ingaa shamwari chingave chii vanhu ivava havana chakanaka chiri pauri wakaroora here mukadzi ndakasai wakaitei angomubvisa tsvakirei kuno mari ndakabvisa $100 unoziva zvazvinotaura ukanobvisa $100 zvinoziva zvinotaura chii zvinotaura kuti waenda kunozvibuditsa pachena kumadzitezvara kuti vakuzive kuti ndiwe une mwana wavo handiti kwewewo kwawazonotizira kuna mbuya vako
nasekuru wako wadzokera here kuna vatezvara kunovaudza kuti ndini ndakanga ndine mwana wenyu Rebheka, nhasi Rebheka handichamuda. ingatezvara kuti ndisakana nawo ndakatosakana nawo zvekutomanikidza mukadzi akasikadondivazive inini vanengoziva ndimanje atizvara ndakatosita zvekutoti ndatosata nharo ndega kuti ndadaita noona baba chinobvisa mari tsvakire kunoona baba ndobva waita izvozvo uchiziku that pressure wakanga uinayo iyo yakanaka handiti ko apa pawazonosangana nedambudziko iro raita kurwa nemasaizi enyu munogona kurwa handiti kuti kutemwa ukurudzire vanhu kurwa inonzi domestic violence handiti domestic violence inotapura munhu kuendesa kujere hatopanzwisa simbi yakashanda kurovesa munhu kuti simbi handamurwa nesimbi ndakamusundidzira ndatobuda mumba handitokona ndisikatotokona naye chizotakasitakura ndamusundidzirana ndabuda mumba ko iwewe wakadii kungofunga kuti kukonana kwatiri kuita unoziva kuti vanhu munorongedzesana mabhegi nekuda kwemimba idzi asi mbuya vako iwe nasekuru vako vatokuakomodheta vari kugadzirisei mbuya vako iwe nasekuru vako iwe ambuya nasekuru pavakazotora inauti ndakatoza iwe autorwe mani iwe inzwa ndiri kuramba autorwe ukuzvinzwisisa autorwe une pamba pako une mudzimai kane mwana ndakaitika mambo wangu pandakakura nemukadzi anono ndakanganisa ndatotsvaga mari inoitayo 450 yopa mukadzi wangu ekumbira regerero but kusaziva kuti mari iyo andikumbira regererwa ndo mari anoshandisa kuti inini anopa maposa kuti inini andinyudzise kumapurisa ndozvakaitika saka inini indakatozvinobudira kuti chimbonyarara nditauri wamupa $400 imombe sori mukadzi wangu ndakutadzira ndo zvakaitika nayo izvo zvemari hongu kana kuti kwete kwete hauna kuwa mari $400 kwete kunze uku kana mambopinda mumisha umu pamunobva mumisha yenyu chiti ndakuenda kumurume haisi nyore hakuda kufanana nekurerwa kwaungaitwe namai vako kana baba vako kana wangozvipira kuti ndakunoronga yangu imba ihondo yawatotangana nayo yeupenyu makufamba 10 nhano wakutodududza wakuti kana kuna kwatiri kuenda hauna kupihwa here mari yekunzi sori nemurume kwete vachendesha imwe yacho namari imwe yacho $100 akatonotora kubasa ega yakatonotora iye namai vake kubasa imwe yacho na$300 iyo ndo yakatora kumba kuna nagogo ndokuti kana achiramba kuti akatora mari munhu wakatora mari kubasa $100 aripo ndokwanisa kufonera tomubvunza anotora mari rekubasa ndisipo imwe yacho akatotora kumba kuna namama ndandisipo funda ndoenda kubasa wabva enda kumba kumaploti yena mama ake vanotora mari imwe futi ndakazovapa imwe nini yemomwe mangu $50 imwe $300 wangu atotora kuti nditoti ndakanganisira mukadzi wangu kuti ndoda kukumbira regero asi tisatoziva kuti mari yandotomboya kutotora iyoyo ndo yakachashandisa kuti nini waite kuti nini ndinyore uneri kwedare rakambokurukura nyaya yako before ino ndakaenda kukoti svani not kukoti kucriminal court kadoko waisungwa kai kokunzi warova mukadzi ndakaenda koti iyoyo ndandazoenda imwe koti yechitu yemaintenance futi vakatoenda kumaintenance kusaka kuno maakudei aina ndizivi mambo wangu ndangonzwa ndiwe kuno maakudei watoningirira ukuratidza kuti hautorina kana chinangwa chemusha hautorina iwe musikanayo chinangwa chemusha chaicho hautorina hachipo mune mazuva mangani maitirana mhosva yenyu 3 months uyaruzunguza musoro tine mazuva mangani
ndoti mwedzi ne half. Atezvara wako ari kupi? Atezvara wangu akandagara pasaidi. Ndimi baba nyaya painoitika inogona kusauya pamutemo kunzi ndo zvaita na vana but kuzvinzwa kwenyu kwekuti vana vatadzirana makazvinzwa rini? Inini handi yaingogara ichimbotaurika yokuti varambana handina kuinzwa. Ndakatoinzwa mai manje yotouya nemwana achinda. Imimi adzimai venyu vari kutaurwa wakabereka mwana we muchiri mese? Aiwa. Takasakwaritana. Pari wrong. Vari kupi? Ndo vanga vakagara. Ngavadzoke kudare. Vari pai anzani? Vane mwana. Ndini. Vari zi. Iwe hamuna kunotora mari here kuna gogo weuyu for $300 zinotaura? Hatina kana kumbotora mari. Hatina kana mari yatakambotora 400 yakutara ina nana mari yandakaona. Ndakazvirapisa nemari yandakapiwa $20 yandakapiwa nehanzvadzi yangu. Handina kumbotora mari kubva kwavari. Hatina kana mari yatakatora yavari kutaura 400 ini handina kana kuiona masomari. Iwe nikitapiwa dzokorora vakanotora mari kumba kwenyu nani? Akauya na mama avarapa. Mai mune zuva here mukutadzirana kwakaita vana pamakanotora mari kumba kwasekuru nambuya vako? Sorry, ndingangoti kuti kurovana kwakaita vana. Isi takaenda chida kunotora mwana kuti tidi timurapise. Sokuti angasiyiwa parodi. Ndokubva taona kuti hatingatori mhuri yavo. Pataenda kwambuya vacho. Ndovavasvika. Ndovavati ini tapo hapo kunotaudza kuti vana vakuvadzana zvaya. Mai vacho vachangosvika pano tasati tataura nyaya. Tapo wachona hapo pano. Tikati manje isusu taida kunorapisa musikana. Uyu mukwasha taimufonera achiramba kuuya. Ndokubva tatora mwana wedu ndaiva nazvo. Chiro chinondirwadza ndechoti ndikabvunza munhu kuti anonditsanangurira nyaya. Ndabvunza a simple question. Ndati mune zuva here zvizhinji muchatsanangura kana makuda kuzotsanangura direct kuti mutsanangura. Makaita zuva here ramakaenda kumba kwemukwasha kwambuya vake mukanotora mari kana kuti makapiwa mari zvakaitika here? Hatina. Tapiwa ukuzviwana kuti nditaura chokwadi mama munakuya makatora mari here ndisipo yamakapiwa kumba namama kuti ndaurapisa musikana? Kana ndichinyepa taurai kuti ndikunyepa kuti munakuya kuzotora mari kumba kuti ndaurapisa musikana? Imwe yachona makanotora kubasa kune munhu anoshanda ngene kubasa ndisipo $100. hamuna here zvekubvunzwa nemukwasha? Aiwa handina. Namba vari kumba wacho ndivanani vakavapa mari? Vakavapa mari ndivanani? Vakapiwa neumwana musecurity anoshanda aiwa nditaura zvokubasa ndikuda zvepamba. kumba vakanotora kuna namama. Phone number dzavo ndinadzo. ivafonere uisa foni yako palaudi. Mwana wamui naye mwanayi? Ndine mukomana wandakatakura kuti mukomana. Niyo skani. Ione rinyika. Kuti basa ramakatarisana naro rakakura. Vana varikutotipedzera nguva izvi zvavakuziva. Ndakatozvitarisa ini.
topedzerwa nguva nezvinhu zvavakuziva. Yes. Chokwadi chiripo kana vakaenda vakatenga. Taura namama. Taura namama. Mama ari padhuze? Taura namambo ndiri mudare. Makadi amai. Tine nyaya yatapiwa mugwagwa naRebecca Zhou adzimai vake. Mudzimai wake pane zuva here mukukanganisana kwavakaita mukurwa nekudini yavakauya kumba kwamurimi vakatora mari. Vakatora mari. Vaiti ndei? Paishandiswa chisimba here? Hanzvadzi dzenyu dziri kupiwa? Hanzvadzi yako iri kupiwa? Dziri kupiwa? Dziri muno mama. Ndimi here makaenda kunotora mari? Pane vamwe here vasipo? Inzwa ndiri kutaura nehanzvadzi dzako. Ava ndivo anodaira ivi mamba. Pari kutaurwa panapa pafoni kunzi nehanzvadzi dzake. Aripo mukomana wokupedzisira. Asi makore ake achiri mudiki tisingazoti anga ava nesimba rekupinda munyaya idzi. Amai tiri kudzoka kwamuri ka? Hanzvadzi dzai dziri ngani? Munayo here hanzvadzi ine mota? Kutopiwa idhirevirwa mota nevanhu? Pandakasuka yakatora makii yakapatura kuti akavenda nemota. Aiwa, hainawe kuti vanhu vanenge vasingazive zvavo mutemo. Hatisi kuda zvedu kudzigira ikoko. Mai ava hanzvadzi dzavo imimi hamuvazivi here nemazita? Ndozvandiri kuti hakuna munhu akazhinji angatadzi kuziva kuti anatsano vanonzi vanaani. Mune umwe wamunoziva here? Asi mota yakanga yatorwa ndizvo here amai? Vanhu vese havanopenga, imi ndimi muri korekti chete. Hamuna kuenda kumba kwavo? Alright, chinyararai. Lloyd, amai, tichadzoka kwamuri kana paine zvimwe zvatoda kuziva. Alright. Koma Lloyd, ndimi mauya kuzowitinesa nyaya iyi. Ndimi mauya kuzowitinesa nyaya iyi. Mungatibatsira sei? Ini pandakaona pavakaenda kumba kwanatapiwa handipazivi ipapo. Ndakavaona vakuya kubasa nemota yatapiwa yanganga inavo zvishoma yavake namudzimai wake nanabhudhi vake 2 ava vangu vasipa. Chimirai makadaro. Imaskana. Tierera ikulu. Zviri kutaurwa nevavo hazvina kuitika. Ini mutaura chokwadi. Inda ndiri parodhi ndakakuvara ndikaenda ndikatogwa nehama dzangu ndikaenda kwamai vangu ndikaenda 2 days ndiri kwamai vangu ndikarapiswa. Ndati zviri kutaurwa izvo zvokuti chamavinga kudara hapana. Kuno hatiuye kuzoona vanhu muchitamba nesu.
Handiti mapona. You will be wasting your time for nothing. Handiti mapona. Munhu ukada kubatsirwa kana kugadzirisirwa nyaya mudare. Unenge wakamira pachokwadi. Kwete zvegodo kana chinya chekuti makatsamwisana nevanhu vari kuona setsina mumaso mako kusanganisira isusu wawalinga kudaro. Hakuna zvinhu zvakadaro. Hakuna zvinhu zvakadaro. Ndiri kuti zviri kutaurwa naLloyd imamai murume wawe munomuziva here paseri penyu? Amuna here pamakasvika muri motikari yeuyo muine hanzvadzi iri kutaurwa? Aidhiraivha mota ndiani? Handiti ndi hanzvadzi iyoyo? Hanzvadzi yemudzimai watapi. Iye arimo? Unopedza nguva iri muchitaura zvinhu opposite ngesawa ichitaura amai. Takasvika paivavo pavanoshandira achitora manapukeni amwana ndobva. Makasvika here nemuine mwana wenyu? So mwana wenyu is a complainant in this court. I'm going to dismiss this court case. I don't want to waste my time. Handidi kutambisa nguva. Handishande mashandisirwo aya. Handiti mapona. Mukangonopinda pamberi pangu muchinyepa. Ari kuramba kuti haana kusvika muri mumotikari pane vava. Oramba imi moti takasvika muinaye. Iye ndiye complainant mudare. Ipe juri ndomurova. Ndikuda hwai. $300. $100. Yepe juri. Ndadismisa nyaya yenyu muno mudare mangu moinda kwamunofunga ndokwamutaura chokwadi. Handiti mapona. Because hatina time yekutamba yatingatambise tichita munhu ungakwire motikari kwawabva wopinda mudare uchinyepera dare uchiramba nezvinhu zvawakaita. Kusvika pane vava nemotikari chiri bhedhi chakaipa ipapo chaungarambira kuti handina kusvika ipapo ini. Chese handina kusvika ipapo. Kwatiri manje. Hatishande tichidaro. Dismissed. Plus imi mataura kuti takaenda nemota zvamataura nezvataura zviri kumwe chete. Vamudzana. Handishande nyaya dzakadai. Yes, that's nonsense. Hatishande. Munoona nyaya yacho namukayitarisa. Ava havadi kuonawo babavo munyaya dzemwana wavo. Handiti mapona. Saka kana vakagara apa vari kuona tsvina vachisanganisira isusu, don't involve us munyaya dzakadai. Ndakubvunza iwe kuti hauna here pamakanosvika muri mumotikari pane uyo murume uyu. Ndiye witness ari kuwitnessa dare. Handiti anotaura asina divi raakarerekera. Auya muno ndikamubvunza kuti uri munhu here wauri kuwitnessera? Akataura kuti no, ndiri kungowitnessa nyaya yakaitika. Ari kutaura kuti makasvika motikari ichidhiraivhwa nehanzvadzi yako. Anodhiraivha motikari isiri yake muchinhingiringa. Zvese izvo zvatinei nazvo. But nyaya yandinoramba ndeyekuti autaure nesu uchiita unge utaura natapiwa wangu uchinhingiringa semurume wako. No. Amaini. Kugara kwese kwatakaita takakutarisai so tichiteerera nyaya dzenyu tiye tichitonzwa. Mabvunzo kuti kumba kwabereki wawe makasvikira mukati no. Mukanzi uku makasvika mukati no. Ezvo mauzoti ndakaenda. Hatina kuzotamba nemi panapa manzo. Tingataure zvinhu zvakapusa kudai. Hatina kuzotamba nemi. Don't waste time. Chisungai. Zatoramba. Sorry. Zatoramba. Kana muine kumwe kwamunofunga kuti you can go and respect the court, moinda ikoko kwamunogona kuti munonogara muchiremekedza dare. Handiti mapona. Handishande dare rakadai. Baba. Imimi uyo kana ari mwana wenyu ndimi mungazodzoka kudare muchitaura nyaya yekuti mukwasha akupei roora renyu.
kana imimi sababa muchikwanisa kutaura nemukwazha toona kaiwe shamwari iwe shamwari wakadai nemwana wangu ndinoda zvakazodai pamwana wangu muchiwirirana ikoko